more when we took it from our houses as our food for the journey on the day we set out to come to you. But now behold, it is dry and cramped. These wineskins were new when we filled them, and behold, they have burst. And these garments and sandals of ours are worn out from the long journey. So the men took some of their provisions, but did not ask counsel from the Lord. And Joshua made a peace treaty and a covenant with them to let them live, and the leaders of the congregation swore to them. At the end of 3 days after they made a covenant with them, they heard that they were their neighbors, and that they lived among them. And the people of Israel set out and reached their cities on the third day. Now their cities were Gibeon, Kerab, Beroth, Kereth Jearim. But the people of Israel did not attack them, because the leaders of the congregation had sworn to them by the Lord, the God of Israel. Yaenda batapana apande wana Israel vachitora the promised land. But rudzi vandinakidza kwazvo ndibate nyaya iyi, rudzi rwvanhu vanonzi maGibeonites. VaGibeon vakanzwa program yaMwari concerning the people of Israel. Kuti vanhu vaMwari vakabva kuEgypt, they are taking over nzvimbo inonzi promised land kana kuti Canaan. Vakaipiwa naMwari wavo. Whether muchada kuvarwisa or not, but they are already been given by God. Ndobva ma-elders kana kuti vakuru vemaGibeon ndokubva vaita pfungwa yakanaka yadatibatsirane manhare nhasi. Vaziva pfungwa yaMwari concerning the people of Israel kuti vapiwa this land, kusanganisira nepatakagara semaGibeon papiwa vana veIsrael. Todi ndobva vacheka record the move of God with the people of Israel. Ndokuona kuti pese pavasvika Jericho vatora, pese pavasvika they are taking over. Saka zvinoita varume kuti timborwa nemovement yaMwari nevanhu ma-elders ndokubva vagara pasi akati no, what we need to do is to surrender to the move of God. Oh yes. Zvinhu izvi ndezvaMwari vakapiwa naMwari. Whether takawanda kuvadarika, but now ndeyekuti vakapiwa nzvimbo ino naMwari wavo. Yes. And the record iripo yekuti kwese kwavabva they are taking over. Saka hamatodi nerudzi ruri kufamba naMwari. Zvanzaya ngatigare pasi tironge a plan. Oh yes. Plan yekutanga ndeyekuti ngatibvumei, ngatisarendei to the move of God. Handei tinozvideredza. Let's go and humble ourselves before Joshua and the people of Israel. Oh yes. So number one key antiyatara nezva is humility. Laona kuti chiitiko chiri kuitika ichi, no matter we can try to fight, but these people are anointed and appointed by God to take over. What we need to do, hatifanirwe kurwa nezvinhu zvaMwari. Chatingaite handei tondosarenda, ndokubva vasarudza varume, ndokubva vatora chingwa changa chakaora chine mamoles, ndokubva vatora shangu, bhutsu dzakabvaruka so, ndokubva vatora ma-wineskins, mikombe yachengeterwa mawaini yakabvaruka, ndokubva vati chienda ine zvinhu izvi. Kana manosvika kuna Joshua, these people were living close. But chaita kuti vatakure zvinhu zvakasakara kudaro, vari kuda kuisa message yekuti tabva kure. Saka patasimuka tichibva kwedu, tatakurawo chingwa chichiri kudziya, but izvi iko zvinhu chichaita chaora. Tabva tine bhutsu nyowani, but izvezvi dzabvaruka. Mikombe yatatakura yewaini yanga yakatonaka, waini iritsva, but tarisai zvaita mikombe yakabvaruka. Saka vakatakura zvinhu izvi se-evidence yekuti vabva kure. Ndokunosangana naJoshua necongregation yeIsrael, ndokupresenta evidence yekuti kure ndokwabviwa. Joshua nevamwe havana kutarisa distance nezvimwe, vakangotarisa umbo hwapresentwa. Ndobva vati taakuita a covenant, sungano yekuti imi haticharwa nemi sezvo mada kusarenda kwatiri. Bhaibheri rabuda pachena kuti vakuru vekwaIsrael havana kumboconsulta Jehovah concerning this matter. Vakangoti regai nekuti pane evidence iripo
regai tichimbowirirana nevana. Tsika yaivako kwaIsraeri pese pane nyaya. Vakuru vaifanirwa kupfugama votsvaka Mwari vonzwa kuti zvinofamba sei toita here sungano. But on this matter, Bible writes, they did not consult the Lord. Ndokubva vangoita a covenant sungano yavakaita nevaRoma. After 3 days, ndokubva vadiscover kuti these people vatinyepera vabva pedyo. But isiri kuzoniveseka pano manje inhau yekuti taita sungano in the name of the Lord. Saka hatigone kuparadza vanhu. Vangadaro vatinyepera, yes. But nekuti takaisa zita raMwari chidindo chinosimbisa kuti naMwari waIsraeri, we are not going to attack you. So maGibheonites ndo rumwe rorudzi rwakagona kuva neland munzvimbo yavasina kupiwa nokuti vasarenda kupfungwa yaMwari kune vanhu vakapiwa. maGibheonite rudzi raifanirwa kunge rwakatorerwa nzvimbo but rwakashanda nechinhu chinonzi humility, kuzvideredza kuti we need to surrender to the move of God. Avarume handei kana tasvika kuvanhu hatipresente zvinhu but ndoda kuti ndibate pamusoro peevidence yavakauya nayo. Nokuti evidence iyo ndo yakasaka vanhu vaMwari varegere kutsvaka Mwari. Vangoona kuti chingwa chiripo, waini iripo, shangu dziripo, ndobva vangoita sungano. Ndofunga tisatenda kure, rega ndingokasika ngoti Reverend. Bible rangu rinomuitira pachena kuti Jesus is the bread of life. So neimwe nguva akabedura chingwa akati muviri wangu. Ndobva abata mukombe wewaini akati iyi ndiyo waini yesungano itsva. So varume vauya vakatakura waini nechingwa. Bhutsu dzavo dzakabvaruka. Bhuku raEphesians chapter 6 note, and put on the sandals of the gospel, the sandals of the good news. Zvoya kuti varume vauya negood news dzine chekuita nethe body of Christ kana kuti sungano ine chekuita naJesu. So pavauya kuna Joshua now, vauya nezvinhu kwete zvitsva but zvakasaka. Jesu ndiye chingwa kwete chakauraya. But vanhu havati toda kungotakura chakashata manje. Totaura kuti tabva kure, tarisai zvakaita chingwa chedu. Zvoya kuti chakaita kuti vanhu vawane bhutsu dzakabvaruka. Munguva yese yavanga vakagara vakapfeka bhutsu dzichibvaruka dzichidii, havanonge vaziva kuti Mwari wedu unoda kuti yambutsa nezvinhu zvisina basa. Chingwa chakaora chinoraswa, but apa chingwa chakaora chakarasisa kuparadzwa vakararama. Bhutsu dzakabvaruka ungatoda nyowa, but Mwari akafunga kuitira vaGibheoni favor. Ndobva vashanda nezvinhu zvinonge fanirwe zvichiraswa. Indava vasina kushanda nechingwa chiri fresh. Nokuti ukazvitarisa vaIsraeri ndo vanhu vaMwari bedzi. Mwari ndiye Mwari waIsraeri. vaGibheoni rumwe rudzi harunawo Mwari. But pavaziva nhau yaJesu, kuti nhau yaJesu isu maGentiles hatimuwana ari fresh, tinotomuwana atorovera. Ropa rake asakadzwa aparadzwa. Ropa rinopinda. Amena hauri kodza. Isu kuti tive nesungano naMwari yakaitwa paCalvary. Chingwa chinonzi Jesu muviri wake wanga waparadzwa wachekwa so saka tiri nemavanga ake takaporeswa. Ropa rake rikatipa kuponeswa. Saka Jesu ari pamuchinjikwa haasisiri fresh, arohwa akuwadzwa. But mukukuvara kwake rumwe rudzi manje runonzi maGentiles, ropa rinokwana kuti rive nesungano naMwari. Saka varume ava pavatora chingwa chakaora vari kuti kana Jesu achiri panyika anoti ndakaita makwai ekwaIsraeri bedzi akarasika, kuti isu tikwalify ndokunge aiswa pamuchinjikwa navo. Nokuti kana achiri kufamba paafamba kana kunotona namusvika kana muchekuta haana kuenda, nokuti anga akaenda vekwaIsraeri but aenda pamuchinjikwa asisiri fresh. Chingwa chaora, bhutsu dzabvaruka, mukombe wamaWineskins abvaruka. Ropa kava neevidence
Yekuti atichada kutsvaka Mwari. Nokuti Mwari wacho ndiye anotitsvaka neevidence iyoyi. Oh yes. So vakuru kwaIsraeri havana kuti ngatitsvagei Mwari. Nokuti zvavapiwa ishadow picture yekuti Mwari wacho ndiye akutotsvagawo vanhu. Oh yes. Take us deeper, Baba. Aiwa, senda tanga. Regular. Chingwa kana chakaora hatina basa. But musuwe chakawana basa. Okay. Vanhu vakaenda nechiu kuti mukuru kwatabva kure. Evidence ndiyo iyi. Kune kuti marudzi ese ari kure naMwari ari kungoda evidence yaJesu akaroverwa pamuchinjikwa. Oh yes. So vanhu avafamba neevidence yeNew Testament. That's why can I go a little bit further? Yes, go deeper. Joshua chapter 10. Magibeonites vakatanga kurwiswa nemamarudzi. Oh yes. Ndoko vatuma shoko kuna Joshua kuti tiri kurwiswa but takaita sungano nemi. Uyai mutirwire. Joshua waenda ndokubva atora kukunda kwese but one ndokubva yarebesa Mwari pakati pekurwa. Joshua ndokubva anamata kuti Mwari zuva ngarimbomira tikambotanga tavina 100 panapa. Oh yes. Munamato waJoshua according to Genesis hauqualify kupindurwa zvakanaka nechikonzero chekuti munhu akapiwa dominion on earth. Sun is another planet. Saka Joshua akanamata kuti zuva mira Mwari muranda weshoko rake kwete wemashoko evanhu. Oh yes. Mwari havagone kumisa zuva kana munhu akanzi unotonga ikoko kwete kumwe. Oh yes. Vachakanishamisa Bhaibheri rinongobuda pache kuti musi uyu haina kufamba. Oh yes. Indava munamato waJoshua uri effective yeti tikamvera script munhu akapiwa dominion on earth and sun is another planet. Mwari vaifana kungoti kwawakuenda out of bounds. Iwe munamato wako une chekuita neearth. But Bible rinoti Mwari ndokubva varespond kumunamato kuti zuva harichatomboita any movement panini ndipa. Indava munamato waJoshua kana amunhura vaGibeon Mwari achiunzwa nokuti nhau yevaGibeon haisi yaJesu ari fresh. Nokuti vapresenta the body of Christ, vapresenta muviri washe but vapresenta zvakaora zviri pacross. Kureva kuti Jesu wacho paanga ari pacross chingwa chatemwa zuva ndobva rakamirawo kupera. Oh yes. Munamato wake une chekuita naKristu ari pamuchinjikwa kuti ina handikwalifai kuimisa but the Son of God anova chingwa chakauyiwa nemaGibeon nokuti vaGibeon vari kurepresenta Kristu ari pacross. Saka Joshua apinda muNew Testament akati ndaenda pamuchinjikwa ndikaiona nhau iyi kuti kana the Son of Man ari pacross iro zuva ndobva rinoziva kuti pane mukuru aripo. Hairambi richiita zvarinoita. So munamato waJoshua une chekuita naKristu. Hallelujah. Kuti kana ari Joshua chete munhu akapiwa dominion on earth. And the sun is another planet. Oh yes. But Jesu the Son of Man paakaenda pacross zuva ndobva rakataiwa tichadaro ndokubva ragumira. Tikuna mashire musha. VaGibeon nderumwe rudzi rusina kumbofamba rwendo kubva kuIjipiti kuti vazotora Kenani. Vanhu vakawanikwa imomo ende vari pataipi yevanhu vanofanirwa kutorerwa. Ndiprofite upenyu hwumwe munhu. Zvapasi kuzotorwa nezita racho. Kana kune mhepo inobvudza mishato yako haibvudzwa. Kana kune mhepo inobvudza mari yako haisi kuzobvudzwa. Nokuti wakaita sungano naMwari wepasimba. Wakaita sungano naMwari waJoshua. VaIsraeri vakaita sungano nevaGibeon. VaGibeon havana kutorerwa land kwete nekuti they were good fighters. Humility is another way to fight. Oh yes. We cannot fight the move of God. Thank you, Baba. Thank you. Your pass. Avapiwa naMwari wavo. Munozva kune vanhu vakapiwa zvimwe zvinhu naMwari wavo zvokuti whether you like it or not vakatopiwa.
kana ukada kuvafaita mari dzavo dzinongokundwa nokuti vakangozvipiwa nomwari wavo. So the best way is not to fight against the move of God, but to surrender to the move of God. Nokuti when you surrender, you also possess. Thank you. Vakipiwa nelendi havana kuipiwa nomwari, but vakaipiwa newisdom. Pane njere dzavakaita kuti nepatigere panapo vanhu vatopiwa, they are coming to take over. What we need to do is to surrender. Humility ine nyaya. Nokuti varume havaigona kufunga kuti let us fight them. Maybe tinobudirira. But kuna akanjera kuti fighting the move of God, but results are guaranteed. You cannot win. Ungasafarira zvako kuti vakapirwa irendi, but nokuti vakapiwa namwari wavo, no matter you try to fight them, it's already done. Sachiri kudiwa kuti uwe neland, hakusi kufighta for land, is to surrender to them who are already given. Sadobva vaita a covenant, sungano. But zvinhu zvavashandisa manje zvati challenge. Yes. Chingwa chakaora hachidyiwi, but chinoshanda. Kuda kuti vanhu havanga vari chingwa chavo, but ngobva changomuka chakaora mumwe musi. Vanhu havanga vari bhutsu dzavo dzakanaka dzikasakara. Havana kuziva kuti Mwari une imwe pfungwa pamusoro pezvinhu zviri kuparara izvi. Usati atadza kuti you are complaining pane zvinhu zviri kuparara, but unotadza kuona kuti ndo imwe evidence yekuti ndizoregerawo kuparara. Nokuti bhutsu dzikabvaruka inini handisi kuzobvarurwa nepfumo, nokuti hondo iri kuya inobvarura munhu kwete bhutsu. Saka bhutsu dzangu kana dzikatosakara, I will always praise God. Nokuti Mwari une chirevo pazvinhu zviri kuparara. Ndinoti pane nguva yekuti unoshandi but Mwari ndinaye, but inda zvinhu zviri kungodaiswa evidence yako, nokuti pane zvaunofanirwa kuwana. Kana wane evidence yezvinhu zvakaora zvakasakara, ndaona wararama. Hallelujah. Revival. Dambudziko ndo ravakupa as evidence to take over. Kuora kwechingwa, kusakara kwemawine skins, bhutsu dzakasakara nehembe dzakabvaruka, ndo zvavakasvika nazvo pamberi paJoshua. Joshua akashuva vanhu akabva kure. But vangani vangasekerere kana kuti vangafare kupfeka hembe yakabvaruka? Vangani vangaone use basa rebhutsu dzakabvaruka? But unoziva here kuti pane imwe disadvantage, iri disadvantage now, but itori advantage in the future. Dambudziko nderekuti hausi kuziva the move of God concerning your life. Saka Mwari pari pamwe pavanotendera chingwa kuti mbora. Kandi tiri chingwa ndikutaura source of income sometimes is your bread. Hadi munhu anonzi bread winner. Kureva kuti uri kuwina mari ka. Kureva kuti kune zvimwe zvinhu izvezvi zvauri supposed to win, uri kuita loss. Wanamatiwa wadii, but ungoshaya the reason behind it. Ko kuti ndabhutsu dziri kungosakara, so handine mari yekutenga dzimwe. Mwari unoti just hold on. Better bhutsu iparare pane kuti wozoparara. Nokuti kuparara kwebhutsu iyoyi ndaona wazogara mulendi yausina kubvira washandira. Kuda kuti Mwari varikuda kushanda nezvinhu zvisina basa kuti uwane basa. Vanhu vanoda kushanda nezvinhu zvawakazvidzika kuti vakusimudzire. So there are times dzekuti chingwa pachiri kuora, uchishayiwa chekudya, isaini yekuti uchazodya. Chingwa pachiri kuora, uchishayiwa chekudya, zvinongoreva kuti zviri kuitika kuti uzodya. Oh yes. Nokuti chikangova fresh ukadya, Joshua ari kuuya hadi zvimwe zvakawanda, ari kungoda kuona the evidence. And the evidence inomubata inotaura kuti mabva kure ine chekuita nekuora kwechingwa chenyu. Ruth chapter 4. Mukadzi anonzi Ruth wafamba rwendo achiteera Naomi, ndokubva auya muBethlehem. Pane murume aifanirwa kumuroora, ndokubva audzwa kunzi ukatorora uyu wobva watotora munda, wobva wamuroora kuti to perpetuate the name of the dead, kuti Hamedi akafa zita ripfuurire mberi. Uyu paakanzwa kuti unotora land yaElimeleki wotora futi nemunhu, ndokubva ati no, handidi kukanganisira nhaka yangu, my inheritance. Why? Ane record yekuti munhu akamuroorwa for 10 years anobvira aita mwana. Ichocho chinhu ichocho hachigamuchirike. For 10 years hapana mwana,
But chaasiri kuziva ndechekuti pari kushayikwa mwana for 10 years. Advantage nokuti kana wazosvika kuBethlehem ucharambirwa nyaya iyoyo kuti urorwe naBoaz. Nokuti dai mukadzi asina record iyoyo, the kinsman redeemer wandisina kunzwa zita rake angari ahead of Boaz. Ndiye akati aiwa ndikatora munhu ndinokanganisira nhaka yangu. Why? Nokuti ndinomuziva anakubvira aita mwana for 10 years. But 10 years ipapo ainzwirwa tsitsi, vanhu vainamata naye vachichema naye vasingazive kuti kusakara kwezvimwe zvinhu advantage mangwana. Havana kunge vaziva kuti iyoyo ichakurambisa, ende kana yakurambisa ichakudisa naBoaz chaipo. Zvisina basa ngazvikuramba udiwe nezvine basa. Thank you, Rev Baba. Ipapa ndinoona nyasha dzinonishamisa pakudai so. Oh yes. Kana iye mukadzi akarambirwa yekuti haana kubvira aita mwana for 10 years, ndo yamurambisa. Ndokubva arambwa nemurume anga ari kinsman redeemer head of Boaz. Boaz ndokubva ati iwo kana waramba ini ndichatora. Boaz ndine pfungwa yekuti ari kunyatsoziva kuti zvikurambirwa munhu ndezvizvi. But ari kuti iwo ukaramba ndotora. Go deeper, Papa. Boaz anenge ari kuziva setup yacho. Nokuti aifanira kuti iwe imbonditipa unomurambira dziko iyo ndikazongowira. But ari kutoziva kuti iri kurambirwa munhu uyu inyaya yenhaka, nokuti akavhurwa for 10 years saka anobvira aita mwana. Saka ukatomutora zvaparara. Saka uyu paari kuramba, Boaz ari kuti iwe uchitoramba, then I will take off. Yes. Beware yekudiwa nezvinhu zvisiri. Patugerere Baba. Mwari ngaakurwire urigere kudiwa pausingafanirwa kudiwa. Pane pamba kuti Satani akakwataka unodiwa nemunhu asiri. Yes. Iko kudiwa kwakanaka pani kwarinongodiwa neasiri. Boaz akamirira. Pamwenzamo ngavazvamuke. Mwari ngaagadzire zvikonzero zvinorambisa. Kuita kuti pane nechikonzero chekusangana. Kana kabhizinesi aka kasina pundutso ngakarambe. Nokuti kakatobvuma unoswera kuchiita zvinhu zvine mari shoma. Ngakarambe kuti zvako zvinyatsoita. Ndomuna ndo yakanetsa Mary ane pamiri paJesu. Akatakura Jesu, akashaya pekuberekera Jesu. KuBethlehem iye akatakura Jesu. Jesu ndo chingwa. Bethlehem zvinongoreva kuti house of bread. Yes, Baba. Ane chingwa ndiye ari kushaya pekuisa chingwa mimba yechingwa. Ditoverere Baba, take us back. Go deeper. Marumu ense azara. But program iri kuitwa naMwari inotozikanwa kunzi Herodhi ane hasha. Anoda kuteera achiuraya vana vese ende kwaachawarira vana mudzimba dzinoberekerwa vana. Saka iwe urambirwa kuti chako chirarame. Oh yes. Oh yes. Shoko kana richiti all things work out together for good. Panoti all panirwa kuti zvese. Whether negative or positive. Oh yes. Saka our challenge now ndeyekuti zvikava negative todzokera futi kuprayer. Your past man of God. Chingwa chikangoora ndikuda chiri fresh. Bhutsi ikabvaruka ndakuda imwe nyowa. Gamba Mwari vane imwe program yekuti kusimuka kwako kubvarirwa kwebhutsi iyoyo. Oh yes. Kusumuka kwako kuti uwane land munzvimbo ino panotoda chingwa chako kana chawo. Oh yes. Handizive zviri kuora, but I've come to prophesy. I receive. You are going to possess land in Canaan. I receive. Bhutsi dzakabvaruka kudaro. I receive. Wapinda mune imwe level. I receive. Imwe seva muupenyu hwako. I receive. Ushaya kuti wasimuka sei. Zvoti chingwa chakaora achiteererwa. I receive. Bhutsi yakabvaruka haiteererwa. Oh yes. Nokuti kudenga kuna Mwari unoshanda nezvakazidzika kuti munhu aendeswe pane chimwe chinhu. Revelation to remember, September to remember. Bye-bye, Rev. Mamwe marudzi ese aifight against Israel. Mwari ndokubva anzwira tsitsi vaGibheoni. Ndokubva avapa wisdom to surrender to the move of God. Elders ndokubva apiwa njere pfungwa dzekuti pano pakutodiwa zvisina basa kuti upenyu hwenyu huendeke.
wakaipa dai akaziva kuti Jesu akangova nemavanga vanhu vanopora ainisiya akadaro. Yeah. But manje ndo skill ya Mwari manje. Kuti Jesu unozoona kuti Jesu nekuporesa kwese kwaanoita. Iye ane chinhu wani chisingapore pari. Saka tichiti nemavanga ake anawo. Oh yes. Oh yes. Anoshanda. Chiri kupisa baba. Chidzokorere. Iye akatombopora tatorwara. Nokuti tinofanira kuporeswa nemavanga ake. Oh yeah. Saka iye anoramba aine machingwa chacho chinenge chakabvaruka so. Oh yes. But chichishanda. Yes. Atangopora tatonyura. Oh yes. That's why nemwingi wa Thomas akati ndoda kuona mavanga nokuti Isaiah akandoudza kuti anenge aine mavanga type yake haipore. Oh yes. Why nokuti inoporesa. Baba. Revu wemarevu ndimi. Fambai baba. Pane kamwe ka problem so kanenge kasiri kupera. Gamba kane nyaya dzakari kugadzirisa. Oh yes. Pane imwe bhutsi yakabvaruka so. But Mwari vari kuziva kuti ukapfeka stiletto yakanaka uchatorwa nemunhu asiri. Vakurambire bhutsi wozotorwa uchasangana naye. A revelation to remember. From September to remember. Fambai baba. Ukangopfeka bhutsi yakanaka chete uchaonekwa nemunhu asiri. Yes. Saka unoramba uchiisonesa. Mwari azvati ndiri kutosona future uchisonesa bhutsi. Vaitozati uchisonesa bhutsi. Chingwa chakaora kudaro. Mwari vari kuziva kuti uchadya pamberi apo. Oh yes baba. Asaka pane time yekuti unogona kusanzwisisa Mwari but inda zvangu zvichida iso. Koinda chedu chingwa chichingoora so. Unombozvati nemaorero akaita economy yoyi kune vanhu vasimuka. Sure baba. Baba zvikaora vamwe vanhu vanoitirwa fresh. Yeah. Aizve. Unoziva munhu anoita gardening akada kuti mavheji ave fresh anoisa manyowa. Manyowa zvinhu zvakaora. But waisa zvakaora muriwo unoita fresh. Kuna kuti baba kune imwe type yevanhu yekutoti maorero azviri kutoita iwaya ndo mafresh acho. My father, my Wandiri wanyasha sema keep your nights. I receive. Kuti nyangwe simba usina. Oh yes. But you can possess the land. I receive. Kungwara usina. Imba uchavaka. I receive. Kuchenjera usina. Nyasha dzinokuwana zvakadaro. I receive. Revu Evidence yezvakabvaruka izvi. Pane basa roda kuitwa nebhutsi dzakabvaruka. Mwari ndirangarirei. Mwari gamba iyo bhutsi iri kubvaruka ine program. Iwe mavanga ari kuiswa pana Jesu ari kudhila neproblem ine vanhu kumashoto. Dai wakadai Satani akaziva kuti mavanga iwaya akunopora munhu ainisiya akadaro. Yeah. But iwo pavari kurova vari kurapa vanhu. Fambai baba. Chechi ndinzwa. Mwari ngaakuwanire nyasha semuGideoni. Unoziva kuti simba rekurwa handina. But sungano naKristu ndinayo. Oh yes. Ndichasaina pasapa sungano yangu. Zvanzi hondo payakasimuka against the Gibeonites. Oh yes. Chavakaita vana kutanga nekurwa. Vakarangarira sungano kuti tine mamonya edu atakawirira nawo. Ndoda kuti uremember sungano yakaitwa naMwari pamuchinjikwa concerning your life. Hallelujah. Monya yako wakaita sungano nayo. Oh yes. VaGibeoni avamhanyire kunorwa nevanhu. Vakangodenwa vanomhanya notaura kuti mukoma Joshua. Zivai kuti takasaina vhesi wenyu ari kurohwako. Ivo havaite zvimamiracles aya zvinongoitwa nevaIsraeri. Saka toziva kuti tikangoshadza Joshua paakati zuva imbomira turove vanhu vedu. Powerful. Unoziva favor yekutaura kuti zuva imbomira. Bhaibheri rangu rinobuda pachena dhanzi for the whole day. Zuva rakamira. Nguva yacho ikakalkulate yakamira kwezuva rese. Kurati vakaita 2 days 2 in 1. Kana yanga iri 3 o'clock iramba iri 3 o'clock kusvika mangwani. Fambai baba. Tiri kukunzwai baba. Time ndosaka ndine problem nedzimwe hama dzangu. Saturday ndo 7th day. Imwe day rakarohwa.
Arisaniro ino itenda karowa. Aya. Andinotenda Bible ngerechowani. Lerenga lazanzi nguva zuva parakamira ndakaitora almost the whole day. Saka Saturday re. Powerful baba. Pambai nesu re. Izve kalenda imbomira. Unoti kuwadza nemasatadha akwa. Ko shoko ramwari nderezvokwadi. Apa zvotoreva kuti mazuva akadzokera kumashure. Hazvina kufamba. Saka Saturday isisi Saturday. Oh yes. Saka achinzi anonamatwa mumweya nemuzvokwadi kwete muzuva. Nokuti kumazuva tinokuwadzwa nacho. Robust man of God. Robust papa. Varume havana kuziva kuti kuora kuri kuita chingwa ichi. Ibreakthrough yemumwe munhu. Havana kuziva kuti mikombe yewaini pairi kubvaruka so. Evidence yekubudirira kwemumwe munhu. Oh yes. Ndatanzwa kuti Mwari vanewe. Mwari waDaniel paakamurwira chaakatanga kuita Mwari wacho akamurega achikamurwa mugombe. Oh yes. Take us there. Why nokuti program yaMwari ndeyekuti Daniel akabuda vamwe vopindawo. Okay. Saka unongozva kuti Mwari pamwe pacho akamurasa vanhu vamwe so. Anongotanga newe achizozva kuti haurohwe zvako imbopinda. Yes. Takurova rimwe timu riri kuukanda. Aya. Don't worry mugomba reuri. Yaona machinjana manje. Aya. Pane kurwirwa kwari kuitwa naJehovha. Kuti neshumba chaidzo dziri kusaidi kwako. Your past man of God. Kwaiva neimwe nzira iri nani kuti vanhu vaende kuKenani inoavoida Red Sea. Vati Mwari ndokubva avanangisa nepaRed Sea. Achitozva kuti patichaita munana wokutsekura Red Sea. Kune vamwe vanoda kungopinda mumunana isiri yavo. Hausi kutomboziva kuti avhura gungwa rinovharwa nguva kungopinda chete. Ngavavharirwe imomo. Vaitipisa ngavavharirwe imomo. Zvokumusha kwenyu ngazvivharwe nemunana waJehovha. Zvokumusha kwenyu ngazvivharirwe imomo. Nokuti vakavhurwa naMwari wako kwete wavo. Baba. Zanzi chingwa ichi. Kuora kudai kwabviwa kure. Bhutsu dzakabvaruka zvikanzi mukaona zvinhu zvakabvaruka chingwa chakaora. Hapana nidi kumboenda kuprayer. Kuti tibvunze Mwari kuti kudii papa. Ona vanhu vabva kura. Ndokubva vazodiscover after 3 days. Kuti aiyo. Vanhu ndeve padhuze. VaGibheoni vane tsika inenge yaThomas. Alright. Jesu achimuka muguva unoenda kuna Thomas anodhauta womutibata. Ida kuzoti unochibata nokuti unotenda kai. Apa ndokukuwadza. Tikuwadze baba. Ndipatsanangure mushi. Tikuwadze. Unokuwara. Thomas anonzi doubting Thomas. But Jesu paakauya kuna Thomas akatibata. All right. Saka ari uchibatirei mukomana kudhauta iko. Saka ndinonga ndaona kuti ndi doubting Thomas kana tichitaura. Kana ari Jesu atozva kuti Thomas ndiye anoziva evidence yekuti ndakanzi naJoshua ndine mavanga. All right. Okay. Nokuti hatidi kupiwa Jesu asiri. Munozvati vanhu vangu vakafanana nemazuva zvakanyanya. That's why Judas akapiwa mari kuti tiratidze Jesu wacho. Nokuti waigona ari Peter. All right. Paitobviswa mari kuti tiratidze. Kwete vangu vakafanana. Saka Thomas akati varume takafanana tiri kuvharana panapa. Ini chandoziva chiri mushoko. Zanzi iyi haine mavanga ake vanhu vachipora. Saka ndangovheta chete mavanga. Kurati mavanga evidence iri muscripture. Haisi sign of doubt. Is sign of standing on scripture. All right. Chingwa chakaora chakayambutsa vanhu. Usati pese paipa zvinhu kuti Mwari ndirangarirei. Pamwe pacho itozva kuti apa ndiri kutorangarirwa.
Porofita pachingwa chakaona kuti apa ndorarama chete. Hallelujah. Handizive zviri kunetsa muupenyu hwako. Vandoda kuti uporofita zviri positive. Oh yes. Kuti nekubhuroka ikoko ndiri kuvaka imba zvakadaro. Oh yes. Nekunetsa kwezvinhu ndichasimuka zvakadaro. Oh yes. Chingwa chakaona kuti dzakabvaruka. As I'm going to possess the land. Oh yes. Thank you, Jesus. Baba Yesu baba. Rahabhu haana kuroorwa muJeriko. Kusvika Israeri yauya. Chaita kuti asarorwe aizikanwa kunzi chifeve. Okay. Ufeve hwohwu iri problem. But ukatarisa on the other side, wakaita kuti asarorwe netimu isina basa, arorwe nevanhu vaMwari. All right. Aya! Tadzokera ibaba. Dzokera Yesu. Chaita kuti Rahabhu asaroreke. Chaiva chifeve chinozikanwa muJeriko. Yeah. Saka kuva chifeve iri problem. Mwari vachitoziva kuti akangova chifeve haatorwe netaipi iri munomu. Vanhu ndakamirira kuti atorwe netaipi iri kubva uko. Asa kune zvimwe zvakanaka so zvekuti zvinokupa uya. Rahabhu munomuziva here? Tomuziva baba. Alright. Tisangurire. Joshua chapter 2 verse 15. You know Rahabhu waitogara pamadziro. Her house was on the wall. Yeah. Andokonza songwe kuti zidhonga zveJeriko ziyawa kudi. Pane pati yakasara. Your pastor of God. Unaruka Bible vhura. Yes. Rahabhu haana kutama pekugara. Akatama mumagariro asiri waripa. All right. Dzokera ibaba. Aisha. Seva ya Rahabhu yakaitika ari pamadziro ipapo. Okay. Ndo paaitogara. Vakatenderera Jeriko rese vanhu vachiimba kudii masvingo akawira pasi. Pati yemba yaRahabhu ikasara. Vakati Joshua akatotuma vanhu chiendai munotora Rahabhu. Alright. Takunzwai. Nokuti sungano yaakaita nevanhu vakatumwa naJoshua, covenant yauinayo kuna Kristu inodarika foundations dziri natural. Alright. Haana kutama paanga akagara. Ari ipapo akaita sungano. Oza kune zvimwe zvokuti kuti achitama it's too late. But akatama muunhu usiriwo. Ende musi unaiye zvakamushamisa. Nokuti chinonzi chifeve inyaya yekuti kumba kune kuchiuya varume. But musi wakwaya varume ava tu vakapinda pamake. Mambo wemuJeriko, the king of Jericho, ndiye akatuma vanhu kuti ndemodzi yavo abuditse vanhu ava. Kubva rini mambo achifaita chifeve? Zvinongotaura kuti zvanga zvauya muupenyu hwake ndezveumambo hwaMwari saka zvichida mambo wepanyika kuzvirwisa. Havaifanirwa kunetseka kuti pame chifeve mapinda varume. Ndokuti chifeve ka munopinda varume. But musi uyu vakanengwai nokuti panouya zvinochinja upenyu hwako. Muchina inonetseka mani. Oh yes. Aiwa ipinde maoko. Pese pavasina kuti varume vapindireya. Vanoziva kuti kuri kuita zvisina basa. Pavanoda kuronga zvokuti urarame vanoti vapindireya. Satani anokunetsa uri rovha. Ndiye anokunetsa wapinda basa unoshandira mahara. Aya. Haapite maoko kuti apa graft ane breakthrough musiyei. Anonokwenya mamwe madhimoni anetsa vanhu vari kugraft. Kuti apa basa ngaashandire mahara. Dhimoni rinokunetsa kuti usarorwe, ukarorwa rinonokwenya rinonetsa marriage. Not marriage. Auya kudepartment kwenyu naye. So the more God blesses you, the more you must seek God. Usazorore kuti zvafamba. Nokuti kune mweya iri mulevel yevanhu vari kufambirwa nazvo. All right. People hear me very well. Pamwe pacho Mwari vane iprogram yavari kuita muupenyu hwako. But for the meantime uri kuona sekunge iproblem. Nokuti bhutsu dzatosakara. Uchinamata Mwari anoshamisa. Bhutsu dzasakara. Chinamata Mwari anogona. Chingwa chako, mari yako, business rako raora. But chandinoziva zvine chikonzero. Hallelujah. Enzwa Ruth, uyu ari kukuti handigoni kukuroora nokuti ndikakuroora hauberekwi. Haasiri type yako chaiyo. Saka Mwari vatosiya chikonzero ichocho. Wako chaiye Mwari vanobvisa pfungwa yese yekuti zvakambodii zvikambodii. Anotanga hana zvaanoziva. Boazi abvunze zvakawanda kuti kwawamborambirwa first marriage. Kungoti kana akutadza ndiripo. Hakuna nyasha dzakadaro mani. Hallelujah.
Ndakati nyasha dzaRuth dzinobohwa. Nyasha dzinonakidza aitirwa chete. Vamwe vakadzitarisa dzinobohwa. Akamboroorwa uko vanhu vakuita futi kubhidha kumuroora futi. Iwo ukasiya ndindotora. Amani munhu ari kungodzokororwa vamwe achifamba achingombeya mumwe achidzokororwa. Unotora iya rasuma. Fambai papa. Revu emarevu ndini. Unoti kwaIsraeri kwavo vasina usikane. Mumunda maitoshanda unonzi naBhoazi achitouya munda. Akatobvunza kuti kwari kunoti mamwe nevamwe. But vada kungodzokorora one more. Mwari ngakuwane nyasha. Yes. Kutoroorwa une vana vako kuroorwa chai. Tinogamuchira baba. Vasikana variko ivo vanhu vachibhidha kuti noenda nawo. Mai Moze ndivatore. Mai Moze munoenda zveshuwa. Oya. Vanhu vakatobhidha kuti ndikuda Mai Moze vasikana variko. Zvikonzero zvichizikanwa. But kune nyasha dzinoita overlook every reason. Hallelujah. Hallelujah. Kune nyasha dzinoita sekunge vanhu havachaona. Kana kuti mukwenya Boazi kuti pari kutorapa haite mani munhu. Haana basa nazvo atoshedzera kuti uchingotadza chete. Atimirira mwasikana ivava mai ivava. Ukangovasiya ndiri pano. Enda hapana Ruth zvinenge zviri kunyanya kudiwa kwacho so. Ndokuona kuti kwaakabva manje kunonzi kuMoabhu. Nzvimbo inonzi Moabhu moenzi here. Inzvimbo yaiwanikwa muarea yakafira Moses. All right. Moses akafa kuMount Nebo. Mount Nebo iri paland inonzi Moab. Okay. Saka Moses iloga, law ikafa, grace begins. Saka uyu akabva murau wakafa. Saka Bhaibheri rinoti kana munhu ambe ngaakaroorwa nemurau, murau kana usisipo ndo paanouya kugrace. Saka uyu paari kutomuvha achibva kuMoab. Mwari vada kupa picture church kuti handisi kuzotarisa kuti wakazodii. Nyasha dzinoita overlook your weakness. Yes. Pane rakambokomborerwa zvokuti unofunza kuti Mwari wacho asimboona zvauri kuita. Pane kunaka kwaMwari kunovhundutsa so. Uchibva mukuita zvisina basa uchiropafadza. Zvinogoshera kuti asi Mwari wacho asitomboona kana. Anoona. Aisha. Usapane pakuti unofunga kuti unopisira ufunga pamwe hako. Because it makes it as a breakthrough. Chinopa Jesu kuenda kwaZakeo anotoziva kuti Zakeo mutadzi. But program yake manje akainga vatadzi. Zvekuti vanhu paakati ari kuenda kwaZakeo hazivi kuti mutadzi. Vari kutomuzivisa ndokwa unotofanira kuenda. My enemies ako hadzivise kuti pese paari kukurwisa vari kukurwira. Nokuti paari kuti Jesu ari kuenda kwaZakeo, Zakeo mutadzi. Iyo ndobva abata short saka kwandaenda ndiko chero. Kondo ndakainga. Iyi confirmation hakusi kumakisa kutondizivisa kuti mudhara hamusi kurasika enda iko. Boss, kana zvikabuda pachena ukatsanangurwa nemurume kuti Ruth akazogara 10 years akasaita mwana ndoyato confirmation. Nokuti Ruth mukadzi chechika. Chechi paanga iri kuna Moses ku 10 commandments. Haina kana the fruit of the spirit kana shinhu. Haina zvainogona kuita. Nokuti law hainakise munhu. Law inenge grass, ukaenda pagrass uri madziwa habve unomuziva kuti unawo. All right. All right. Saka uyu kana akamboroorwa for 10 years no mwana. Zvinotozikanwa pa 10 commandments hapana zvibereko. But munhu akauya munyasha dzaKristu. Saka pakatorara pakaroorwa akabva ane mwana. Ndokunga mudhara akasara kukwenya musoro kuti apa ndarohwa nemetsa. Munhu anobereka kauri. Wese akambokujamuka. Achabata musoro kuti bata umana ka. Arisi. Sata sadara umana. Achakwenya musoro akati pakafamba Satani apapa. Aya. Iya itonzwa kunge ari kugona but pane paachakwenya musoro kuti hesha. Ndinenge ndine mhepo futi ndakaramba so. Revu ndini
Ameni baba. Program ya Jehovah iri muupenyu hwako inogona kushanda nebhutsu dzakabvaruka. Hallelujah. Izvo zvinenge zvisina basa izvo. Zvakaita kuti vaGibeon vasaine a treaty with Joshua. Vakava rudzi risina kubvira rafaita kuti rive neland kana kuti zvakawanda. Vangonzi mava mwedu motongogara pamakagara ipapo. Kuwana land vasina kubvira vataura naMwari, but vangosarenda to the move of God iri mune vanhu vaMwari. Havana kuzvirivhesa kuti hayo kana matinyepera nokuti after 3 days vakadiscover these people, they are close to us. Mukatomboita meeting kembe kwezvira kuti manje unai vakuru zvamakaita vana vanogara padhuze nesu vakakupa evidence yezvinhu zvekure. But Joshua is different from other. Une chaanoziva in the spirit. Oh yes. Kuti aiwa ichochi chingwa chakabvaruka ichi. I mean bhutsu dzakabvaruka nechingwa chakaora ichi. Kana vanhu vauya nesungano yaKristu, even vari vekure, the hand of God is not short. Kureva kuti vana vanyange mukavataura zvakadii, but the covenant yaKristu inovanatsa. Oh yes. Nema dzavo dzakaita kuti dzakakundwa necovenant yavanga vakaisa. Hallelujah. The Shunammite woman, munhu waMwari aipota achipfuura so achienda kuShunemu. Ndokubva aona kuti munhu ari kupfuura apa munhu waMwari. Unoziva the Shunammite woman anobvira akumbira munhu waMwari kuti ndoda mwana. Ndiye akanzi aiwa unofanirwa kuva nemwana. Haana kuti airisivhika, akati munhu waMwari musanyepere muranda wenyu. Osapana pambe kuti unogamuchira ka. But paakanzi uchagore rinouya nenguva inochava nemwana. Haana kuti I receive man of God. Akati munhu washe ndovuka kana iri tea maguta prophet. Hazvina kuimba tirongoitawo host. Akati musanyepere muranda wenyu. But akazova nemwana. Iye asina kuti I receive. No, anondichallenge apa kudai so. Haana kuona munhu waMwari achiparidza. Zvanzi Elisha waipfuura nepaShunemu. Ndofunga ane kastepi kenyasha. Aingoona kastepi kacho. Kuti mabishop aya. Tinogona kudarikwa nezvimwe zvinhu netumastepi. Kwaitoendwa naElisha ndakunzwa miracle kana 1 paaipfuura napo. Kwaaiparidza kana 1 chandakanzwa paaipfuura napo asingaparidzi. Mwari ngakutemese mweya. Uregere kudarikwa nezvimwe zvinhu. Ipapa breakthrough itori meant kuti ive muupenyu hwake. But Mwari vakairegedza sekunge iri kupfuura nepasaiti. Hallelujah. VaGibeon vakagara pasi vakati varume kufighta this move of God is a waste of time. We need to surrender and submit to them. Hallelujah. Let's make a plan. So pavakava nepfungwa yesubmission, Mwari akavapa a special plan. Oh yes. Yekuti vave nechingwa chakaora kwete chiri fresh. Chisingadyike ichocho Mwari ada kushanda nacho. Problem yako ndeyekuti zvinhu zvikaita sekunge hasi kufamba musha unotonzwa kunge pasisina Mwari. I love Peter, Acts chapter 3. Paakasvika pabeautiful gate akabuda pachena kuti mari handina. But ane chinhu 1 chaakaziva kuti mari hapana, but Jesu ndinaye. Osapana mari isakunyeperera kuti hausisina Mwari. Mwari kuitira inda mari iri shoma. Pamwe pacho udza ushoma hwemari kuti uri shoma hako, but Jesu muzhinji. Oh yes. Peter akabuda pachena kuti shamwari mari hapana, but Kristu akazara. Ndonga murume ndodhera akaboikana nechechi kuti ndavanhu vacho pachechi haana futi. Mabishop acho haana kana mushando. Oh yes. Ngamba musi waatoudzwa kunzima nokuti chaanga akagarira apa isi prayer. Imari anga neplate yake. Dai aida prayer aipinda muchechi. Usakona munhu wese ndakaenda mari pano pachechi. Chaakagarira pagate up imari. But dhera akaudzwa kunzi mari hapana, ndo dhera akafamba. Paridzirwa zvausingade but life ifambe. Shumirwa rausingade but usangane naMwari anokuda. Oh yes. Dhera akanzi no money akafamba. Kurati pamwe pacho mari dzauri kupiwa ndosaka zviri kufamba. Pakuda munhu anovharisa yawakagarira okuparidzira inoita kuti uregere kugara but uchifamba.
I believe musi pakaita problem. Nokuti murume anga atanga kuuya agadzikwa apa. Kurati vanhu vakamboisa mari kupureti. Saka musi akaita double favor. Akatanga arova mari ubazofamba. Mwari ngakuropafadze. Mwari ngakukomborera. Akatanga akiriya mari yese vanhu. Ubazopinda muchechi mari muhomwe achifamba zvavo. Nokuna pakada mari kavhari kuti atsano mari yedu ayo. Ndiro yazara nemari ofamba zvake. Ndomwe mwari wandodei. Kuti tutange kufamba mari isati yapinda. Tanga wagara mari yako yezara. Wozopinda nekastage kuti yapo mari yapo. Ndomugara totanga business. Imagine dakangoti achisvika asvikira naPeter. Ndafara manje. Good. That's why Peter na John vakanonoka. Vedoti anofanira mari. Yes. Dai Peter na John vakasvikira nemunhu. Hapana chaikuda nacho. Aibva angofamba asina mari. Saka ukaona mufundisi anonoka, pane nyaya dziri kugadzirwa futi. Yes. Apa topanonoka manje. Ichi chinotikavhira kunonoka isi. Namanje munhu womora wacho asati auya namanje panoda kuitswa mari. Peter kuzoya yake time mari yazara mupureti. Saka chava nhasi takuitira favor. Handi yapo simuka ufamba. Oh yes. Musu usafunge kuti vanhu vese vakafara musu. Ndiye chete. Why vaimutakura anga ari mashareholder. All right. Vaiti vasvika kumba muti dziyo kuti tsano yedu. Saka musu angoshedzera kuti zvavharana. All right. Mwari ngakukomborere. Hallelujah. Receive. Vanotarisira uwe kuti zvakavharana naKristu zvavharana. I receive. naJesu zvavharana. Tuwa. Butsu dzakabvaruka. Dzine basa. Chingwa chakaora. Chine basa. Oh yes. Pane program itorongwa naJehovha pazvinhu zviri kutonetsa izvezvi. Why? Nokuti zvikangoita mushi. Joseph akati kune mumwe musungu kana abuda undirangarire. Bible noti for 2 years munhu haana kurangarira Joseph. Nokuti munhu yakangorangarira Joseph plan yaMwari yafa. Why? Nokuti akangorangarirwa chete anobva abuda udzokera kumareni kwawo. But anofanirwa kurangarirwa kana mambo vane chiroto. Nokuti unofanirwa kuita mambo wabuda. Kwete kuva free and useless. Saka pamwe pacho ngavakukanganwe. But Mwari wako achiziva program yake. Usarangarirwe panguva isiriyo. Unoti revu emarevi baba. Kurangarirwa ndina problem nako. Ndine problem ukurangarirwa pa wrong time. All right. Osapari pombe kuti chinamata kuti Mwari nda kurangarirwa. Taura futi kuti panguva yakafanira. All right. Nokuti pamwe pacho unorangarirwa, obva wabuda mujeri wenda kumba kwedu. But ukarangarirwa mambo varota. Unoti wabuda, urapadira wopedza mambo, ugara pachigaro. Already. Saka mweka kukanganwikwa so, ndoka kurangarirwa. Nokuti kamwe kakurangarirwa so, ndoka kukanganwikwa. All right. Kwarira kukurangarirwa panguva isiriyo. Oh yes. Fambai baba. Vagibeon. Yeah. Chingwa chakaora ichi. Mwari haana kukusekai. Antoziva kuti chikangoramba chiri fresh, munobatwa murume padhuze apasainwa. All right. Chakakonzera varume ava kuti vasaine kusakara kwezvinhu. Okay. Chingwa haisi problem, but vati evidence kuora ikoku kwabvira kure. Bhutsu kubvarukawo kwabvira. Kuna kuti vane nguva dzekuti bhutsu dzavo dzaingogara dzichingobvaruka shangu. Indazvo zvichingodaro akomana. Yeah. Gamba Mwari akutoziva kuti bhutsu ikabvaruka wapinda. Chingwa chakaora chindaona wasimuka. Handiziwani kuparidza kwari. Unongo uchishaya kuti bandonamata bati ndava so. Aiwa bhutsu dzakabvaruka hadzinakidzika, hadzidadisa, hadzipfekeki. Oh yes. Chingwa chakaora hachidyiki, hachinakidze kuva nacho, unogonotorasa. Kurati dzimwe nguva kana vanga vakazvirasa vakaenda kumabhini, vakanotora zvakasakara chingwa chakaora. Vakaziva kuti iyi ndo evidence ichatichengeta. Oh yes. Oh yes. Problem ndeyekuti unotadza kuita perceive the spirit. Nokuti zvimwe zvinhu zvisiri kufamba izvi
ndokufamba kwacho Satan chombowa manje ndozo nobva waita faith usingafambi manje so boss akanada kuti utuke Mwari urwadziwe uboekane. That's why mukadzi waJob anoti challenge baba akaenda kuna murume wake zvakuti tukai Mwari mufi hakuna mukadzi anosvikira kuvashirikadzi kuti mai Job vakutotipa murume tuka Mwari ufi kune mwemfesi zvitori pachena zvoda evidence rese zvoita rekungoda ungofirwa ngodawo so kadheti ngavafe zvinoita amene aitomubhirivhisa kuti ngazvife zvaora izvi gamba yaJob haipereri pamaronda. I love song pane song yeJob haikweni ipati imwe yavakaimba haisi yese akazomira vakaimba panobohwa chete panorwadza ndopa vakaimba pane imwe pati yekuti akazorikavha ucharikavha iwe pati yavari kuimba haisi the end pati yavari kutaura nezvayo yemaronda Mwari vane program iri pambera wazani icho Satan ndine research chakati kuna Mwari Job anokunamata ino kuti mune zvamakamupa zvana Mwari zvandakamupa haisi problem inozvinda nazvo pane zvese zvakapiwa Job Satan akabata ndokubva asiya mai Job kuti Satan akaita research kuti zvimwe akapiwa naMwari pane mukadzi akatsvaga kwadi yuti ndo zvainoita vanhu vadana anouya kuna mufundisi ndinzwirei kuna Mwari kuti ndiye muchidana Mwari akati aiwa murege kunangoti baba simbisai nyaya kwa hiyo program yekuti Mwari atsvagira vanhu mukadzi vakaivharisawo anyway nekuti vakapiwa mhosva naAdamu. Adamu akati kuna Mwari mukadzi wamakandipa kureva kuti haasi kushora mukadzi autoti munongotipa usina basa inini ndi mukadzi wamakandipa. Mwari akati kubva nhasi unotsvaga weka tsvaga weka dai ndichitongopiwa kaizvezvi kumuka munhu ari pasaidha Adamuwo futi people hear me very well. Party ya Job yemaronda haisi nyaya. It's a passing stage. Mwari ane program yakakunakira but for the meantime muchibuda muEgypt haishaye border neCanaan pane chinonzi gwenga chiri pakata gwenga zvireva kuti hamuna Mwari zvinova kuti munaye but hamusati masvika. Inda Mwari vakatrasta kuisa gwenga pakati vasina kungotiti from Egypt toti Canaan. Mugwenga ndo mune better understanding yekuziva kuti nyaya haisi yepromised land, nyaya ndeye the one promising the land. Nokuti even tisiri mupromised land hatina kurara nenzara. So trust yako hauzoisa pazvinhu unoisa pamuridzi wezvinhu. Iro gwenga racho harina kubvira rambova gwenga kwavari igwenga senyaya. Mugwenga kamungati everyday chingwa iyo utogara padhuze nebhekari hausi kuchirova mugwenga daily. Ministry ya Moses akavafavorite vanhu aingobata mike kuma 10% kuchingwa kuma3 obata mike kunyama zvuta nyozonati ndo mapasta manje aya ndo mapapa anongodeclare nyama. Bambai baba. Mwari bauzoti Joshua imbonditorera vana. Joshua anakumira musoro.
vanhu vakunetsa pa now Joshua akangonomira pamberi panhu zikanzi varume kana musingade ini namadhamu nevana topinda vanotsora uya mufundisi hana kudanwa uyu hana kana tsitsi nevanhu kana moyo nevanhu hana adatopinda Kenani namadhamu wake nevana sure. Munonzi revi baba. People hear me very well. Pfungwa yaMwari pavaGibheoni ndeyekuti vanhu vamboona kuti hazvisi zvese zvakanaka zvinoita kuti unakirwe neupenyu. Zvimwe zvacho zvakangoipa so umbowo une chekuita neremangwana rako rakakunakira. Kuti pane vari kutorasiswa nebvudzi dzakasakana. Ruth iyo yekuti 10 years zvinobvira waita mwana inoita kuti vamitsano vasiriwo Boaz vakusiya. Ende kana vakusiya nokuti ukangonzo wakamboita mwana havakusiya. Sa iyo problem yako ndo a stepping stone to the right person. Bhuku rako iri Bible iri Mwari hana kutanga zvinhu zviri right. Ndiye akatotanga kuti zvive right. Genesis 1 nyika yanga ine rima isina kana shape iri empty. Mwari ndokubva watanga. Avatangi kana zviri right. Zvinovadzvanyirira umwari hwavo. Hayi vanotoda zvapasina pasina. Panonzi hapana iripo ndonoti apa taakutanga. Oh yes. Unoziva kuti Mwari vanotanga vasika munhu mupenyu. Rangu Bible rinoti Mwari vasika munhu and he breathed into man and man became a living soul. Zvoreva kuti asikwa he was a dead soul. Mwari vakatotanga nechitunha. Ipapa akangoora ndopakuda kutangire ipapa. Vakafa ipapa. Aya. Vakafemera munhu ndokubva a living being. Kuti asati afemerwa Mwari vakatanga kugadzira chitunha. Saka vanotokuratidza kuti pazvinongonzi zvafa pakuda the Spirit of God. Oh yes. People hear me very well. Zvimwe zvinhu zvisiri kuita mushe kaprogram kaJehovha. Yes. Nokuti zvikangoita mushe unoenda pasiripo. Chingwa chikasaura izvi Joshua asi kuzosaina. Bhutsu dzikasabvaruka haabvume kuti kwabviwa kure. Mikombe yewaini ikasabvaruka haatende kuti kwabviwa. Saka tichakupa evidence kuti kwabviwa kure. Mwari vanoita temper around nezvinhu zvamunotrust. Bread ndo yanga itori staple food yavo mazuva iwaya. Saka Mwari wabva wabata kustaple food. Unodisi ndo zvakaoreswa. Mwari achitozati pakuora ipapa pane nyaya dzati kutofikisa mukuora imomo. Okay. Nhamo yatinayo ndekungofungidzira kuti aiwa kwaona zvaora so namata tsvaga Mwari zvinhu zviite mushe. Mwari aitoziva kuti apa zvikangoita mushe hazviite mushe. Ndamboudza vanhu chechi kwedu kuti zvinhu zvikanaka dzimwe nguva hazvikunakiri. Zvinhu zvikanaka haasi munhu ese anakirwa nazvo. Okay. Izvozvi munguva yatiri kune munhu ari kuitirwa mushe. Pese paunotenga mitsipa yehuku isaine kuti huku yacho yanga iripo. Ndikutaurira yakatodyiwa muwiki rinori huku iyo. Paukatotenga bhuko paya isaine kuti huku yacho yanga iriko. Oh yeah. Evidence yakatosa. Ukangoona paine mazondo mombe yacho yakatofa. All right. Kuna wakatora chimutumbi ukatora bhuko. Sangwarira kuti paunoda kuti zvinake pamwe hazvikunakira. Iwewe iva naMwari akanaka munguva dzese. Thank you Jesus. Ndiye benza ane ability yekuti ivhini chingwa chikaora zvako zvinoita. Hallelujah. Samson Mwari vafunga kusapota ministry yake vakaregedzera shumba ikanodzviwa against him. Aiona ndokubva aenda akanoibvarura. Mangwana akupfuura nepo akaona muine uchi. Shumba kana yauya inouya kuzokudya. But this time yakauya kuti azodya. Dzimwe shumba idzi ndaona wadya. Hallelujah. I receive. Shumba iproblem. Ikabva unofanira kutiza. But Samson paakaifesa akaibva Bible inoti akupfuura mangwana. Ikanitsanangure Samson.
Fambai baba. Samson hands munaziri wa Jehovah. So then my battles of Samson, yes, I fight at one. Because I represent Christ, Jesus of Nazareth. Uyu ainzi munaziri wa Jehovah Nazarite. That anofighter like Christ is one. Saka paakasvika hanzi mumunda yemizambiringa, mumunda wekuti na muzambiringa. Jesu anoti the true vine. Ndiye muzambiringa wezvokwadi. So paakasvika munda wemuzambiringa, paakasvika muna Kristu, kune shumba yakauya nokuti Jesus is the lion of the tribe of Judah. Shumba paakauya paakaibata akaibvarura. Zvinongoreva kuti paari kubvarura Jesus the word, shoko raMwari Old and New Testament. Paari kuvhura shoko, Jeremiah anobva ati pandakaridya ndakanzwa sekunge uchi. Shindinzo imwe shumba iri kujova ndaona wadya. Iyi shumba yauya kuti uzodya. Kana uri murwendo rwaKristu ndaona shumba dzinoita kuti udye kwete dzinokudya. Kana uchinamata Mwari mupenyu ndaona shumba dzinoita kuti udye kwete dzikudya. Iyi challenge ndaona wanyatsoivhura mushoko raMwari ukadya. Ndaona feva yako yakapfekerwa mushumba iri kujova geresi. Handi ndingaputsika kanaka ndiri kuda mari yacho isi kukwana ndokuramba ndichipfeka iyo iri kuita kuti vamwe tsano vakusiye nokuti havasiriwo. Baba miri chikagadzirwa kubva kubhutsa ungainzwisise. Haleluya. Baba ipapo peshangwa. Osamu munhu anenge atapirwa neuzo kuti pati bhutsi yacho. Ndanga Mwari tozati ndikangosota bhutsi achimutorechi. Mwari waunonamata anewe ende mupenyu ende akatendeka. Chimbo kana chikaora. Habakuku anoti kana matanga mombe dzikatoshaikwa iko. Kana mizambiringa yasatungira maruva. But andinoziva mukuru ari pachigaro chake. Kana mizambiringa yasatungira maruva chandinongoziva. Enda kuna Mwari akatendeka. My brother. Zimbabwe ikasanaka pachandiziva Mwari akanaka. Hallelujah. Enda kuna testimony inonakidza kuti zvinoitika munzvimbo izi zvisingafanirwi kuitika. Isaini yekuti zvaitwa naMwari. Ukaona zvaitika muenvironment yasingatariswi kuti zvinoitika, icredit ndeyaJehovha. Moses agone kutaura, but Mwari kana vakuda spokesman Moses. Ende iye akatoti andigone kutaura, Mwari avati receive your healing. Vanoti go. Why? Nokuti Mwari anoti ukataura vanhu vakabuda. Azviite kuti ubhose kuti ndakataura. Vanongoti newewe. Sakusataura kwange ikoku unoita kuti vanhu vazobuda ende vabate shuwa kuti ndimwari ati Mose. Thank you. Saka vapedza vakada kutaura hatingabude nava. But Mwari akati iye asingataure inotaura. Second Kings chapter 7 verse 7. The 4 lepers vanga vaine problem, vaine nzara, vane leprosy. Pavakatanga kufamba Mwari haana kuvapa speed kana power. Zvanzi Mwari akaita kuti vaSiria vanzwe a sound, kuita sekunge kukuya machariots of Egypt. Uri kuona ni pamwe pacho Mwari anewe, but haana iwewe, anawo. Hauna mbopinzwa. Vadzogorerei baba, tarasika, vatisiye kumashure. Mwari ari kufamba nevaSiria, ari kukonzera noise, but vaSiria havanzwa noise yacho. VaIsrael, the 4 lepers, havasi kunzwa noise. Ari kunzwa noise kunge machariots vaSiria. Yeti ana Mwari ndiye asina Mwari. Vasina Mwari ndiwo vari kunzwa Mwari. Zvoroti Mwari akatova newe, haave newe. One more time. Jesu paanoti Mwari wangu mandisire. Inyaya yekuti haana kusiyiwa. Ndokuti vakaramba vainewe, haufe iwe wauya kuzofa. Saka kuti zvawakainga zviite, vanokusiya nokuti vanewe. Mapedza nesu baba. Mapedza kunamata.
Mapenzi kunabata. Pamwe pacho kushauti mwana wacho asikuwaona wasikumira nini. Vari kumira nini usaka usikuwaona vanewe. But our presence usikuiona. But uchaona ma results. All right. Ukadauza kuti mwari vanewe. Ukasangana namunhu wakaona nokudhara unonzi wachikubvunza kuti yes ndiwe uchiri mupenyu usaine kuti palist yevanhu vaifanirwa kufa dai uripo ipapo autozivisa kuti una mwari wako. Yes. Ndiwe the four lepers vaitofamba zvishoma but vaina mwari muzhinji uku kunzwa machariots but vanhu vacho vari kunzi machariots so havana kana power. So pamwe pacho mwari havakupe power vanokupa maresults usina power. Havakupe speed vanonopa enemy yako speed yekuti ikasike kutiza iwe usvika wavofamba mushana kubva rini masoja achitiza sound vakangonzwa sound vakatiza vanhu vari outrained vafanira kuona chiri kuuya chii but vangonzi akumana sound iyi panofa munhu vanongorova vati faith comes by hearing vakupiwa faith my enemies. Enemy ndo yaane faith yekuti zvako zviita kuti ndoichamanya nefaith vakanzwa. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Vari kukonzera sound nemwari vari kunzwa sound masyrian soldiers ndobva vava nefaith vasina chavaona ndobva vatanga kutiza. Saka pamwe pacho hauna faith enemy yako ndo yakapiwa faith kuti zvako zviite. Yes. I'm about to close. VaGibeon land yavakawana vanga vasina a right to that land, but vakapiwa wisdom not to fight the move of God. Ipapo chechi tipone uye tikure. Kune zvinhu zvinogona kuitwa naMwari munyika ukasazvifarira amenawo ndiye ari kuita ende zvinogona kubenefita iwewe ukasubmita to the move of God unotowanawo land. Nokuti land yamakagara yakatopiwa vanhu kudhara naMwari. Saka mukatoda kuvavhaita munotongodzingwa potorwa. Saka chamungatoita kuti mutovawo nechikamu chenyu is to submit. And the same grace rekuti vakapiwa land nemiwo matopiwa in submission. Usashaiwe chakapiwa varanda vaMwari panzvimbo ino chiregere kufura muupenyu wako. Icho isiyo. Hapana Mwari pavakaenda kuvaGibeon vakati nemi ndoda kukupa land. Mwari vakangoti muIsraeri matora land but wese anosubmita pamuri anotorera mamuri. Amwati but ndoshagira Mwari vangu nditora kuna Mwari vangu. Zvimwe zvacho hazvisiko. Sure. Indakakura ndichiudzwa kuti kana uina Mwari wakwana nezvese. Ndati all right. Vanazoverenga Genesis. Mwari vasika Adhamu vakauya vakati hazvina kunaka kuti munhu aega. Ivo vari 2. Ivo naAdhamu. Mwari ndokubva kuti hazvina kunaka. Hapana Satani but patoshata. Ivo wina Mwari wonzwa Mwari achiti but hazvisi bhoo. Chaipa chiko ishe pari kuda mumwe munhu kwete umwe Mwari ayo pana Mwari uri right washota munhu una Mwari. Why? Nokuti zvimwe zvawakati naMwari zvichaitika mauri even uina Mwari hazviite. Be fruitful, multiply. Zvinoda mukadzi kwete Mwari. Oh yes. Oh yes. Saka kune zvimwe zvaunoti dai Mwari vandiitira dai vandipa zvine vamwe vanhu. Oh yes. Vanhu chavanotofamba sevane zvinhu zvavo. Saka Mwari nditi but Mwari anozvisire mune munhu kana zviri zvangu ane kundipa. Mwari havana kuzviisa kumunhu kuti unamate munhu. Mwari vakazviisa mumunhu nokuti ukasubmita kune umwe munhu uri kuzadzikisa submission iri mushoko raMwari. Unoziva nekuti Jesu dai asina kubvira apinda chechi yaJohani ministry yake inga isingafani. Why? Nokuti paakaenda kuchechi yaJohani yekurenje kuJorodhani achingobhabhatidzwa denga ndokubva ravhurika. Denga raitoitaimira kuti anopinda rinhu kwaJohani. Akasapinda
Kupinda kwa Johana nopaleta asina mweya mukomano. Mweya muchena akauya pamusoro paJesu ari paJohani. Usaterere chechi ya Johani ine denga. Aya! Iye Johani ari munhu, Jesu ari Mwari akabva kudenga. Denga rakanyima mumwe waro nokuti munhu wacho asatoenda kumunhu. Baba rangu kuti mweya muti achingobhabhatidzwa so. Saka mweya muchena ndokubva kuruka senjiva. Ipapa ndinakidza kuti senjiva. Kwete kuti injiva iyo. Senjiva. Yes. Ikaka na ingakuzira. Kadambo batwa ikaka. Papa mbonetsa kuti indava chuya senjiva shiri dzakawanda. Indava senjiva. Ndoona kuti drama racho rina kutangira ipapa. Okay. Jesu achibuda mvura mweya muchena ndokubva uya senjiva. Ndikaenda kuOld Testament areka mvura yapera. Areka mvura yapera. Kune njiva yakatumwa ikadzoka yakaruma kamuti kemuorivhi. Saka mweya muchena paari kuya senjiva pana Jesu iri kuya kuzoruma munhu achaenda padanda remuti muchinja. Nokuti ukachitarisa Noa paakatuma njiva yakaenda ikadzoka akaituma kechitu haina kudzoka. Saka iti ndanjiva yafanana negunguwo kuti hazvina kudzoka. Ndikazodiscover kuti njiva haingadzokere padhirama ichadzoka paoriginal ark. Because Jesu ndiye areka yekuti ukapinda maari unopona. Oh yes. Ita kuti ha. Aya. Kana ndinoenda kumba. Ukatedzera unoparara pano. Ndokumbira kusumuka. Oh yes. Ndoda kudhikira muupenyu hwako. Wakabatwa serudzi remuGibheoni. Varuchava neland semuIsraeri. Oh yes. Wakaberekwa kurudzi rwemaGibheoni. Hamuna promised land yamakapromiswa. But uchagara promised land usina promise. I receive. Why? Nekuti une humility towards the move of God. I receive. Muchena wakatendeka vezvivenzi. Father, I decree and I declare. Oh yes. Under this anointing of this house. Oh yes. Chamakadzara muvaranda venyu. Baba vaGibheoni vari pano. Oh yes. Vanga vasiri paprogram yeland. Asi nekuda kwekuti they've come and submit to the anointing of this house. Oh yes. SevaGibheoni vakauya mutende reIsraeri. Vakawana naivo eland. Baba chese chamakadzara muvaranda venyu. Chavanofanira kugovera nekereke yavo muzuva ranhasi. Oh yes. I release grace and favor. I receive. Ndiri kutaura the land. Baba dzimba michato zvese zvavanosvira muupenyu. Oh yes. Nyasha dzamakadyara muvaranda venyu vaGibheoni muzuva ranhasi. Oh yes. Vachapupura kuti bhutsu padzaibvaruka ndichisevha paCitadel. Mwari vaigadzira imba yangu. Chingwa pachakaora ndichiita zvaMwari paCitadel. Ndaigadzira evidence. Baba ndiri kunamata kuvarerechi vari mutenderiwa. As they serve and submit to this grace. Baba ndataura kuririswa kwefavor. Yabasata kakobabosha. Ritatalabosha ikata. I release grace. I release grace and I release faith. Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. VaGibheoni vasingatadzirwe tivangava dzimba ndiri kutaura nyasha tenderino. Ngavakonerwe manheru anhasi. Ngavapirwe manheru anhasi. Father, Pakatalabosha rigadaya. Reketeteleboshiata. Baba ndiri kutaura nyasha. Ndiri kutaura nyasha. Ndiri kutaura nyasha. Tamakamba vaGibheoni. Ndiri kutaura nyasha. Tamakamba vaGibheoni. Ndiri kutaura nyasha. Tamakamba
vakipiona Oh yes. ndikutaura nyasha vasingakodzere kuva nedzimba vasingakodzere kuwata vasingakodzere baba ngavawanirwe nyasha as they submit to this grace, as they submit to this anointing. Oh yes. Vakipiona ngavarangarirwe vakipiona ngavarangarirwe vakipiona ngavarangarirwe vasina kufanira ngavafanizwe ndataura nyasha mwari waapostoli ndikutaura nyasha dzavakatyara pavanhu vasina kufanira ngavagamuchirwe vasina kufanira ngavagamuchirwe. Jesus. Father, I decree and declare, as they submit to the grace of this house, sinobirashaitika kutidare kwake nyasha dzasetemba uno mwari ngadzibate muupenyu hwake. Mibato inoshamisa muguta inobva kwamuri Jehovha sinobirashaitwa nevakipiona mamwe marudzi ese ngazvitangire paari ngazvitangire pavanhu ngazvitangire pavanhu nezita raJesu nezita raJesu gamuchira fedza gamuchira fedza kuzodza gamuchira fedza nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu gamuchira fedza gamuchira fedza gamuchira fedza rakatabosha yeketeleboshiata yeketeleboshiande mantabalakadikatalaso yeketebolakadikasa yababalanderekoto serakipiyonumai gawaneshobulake gawanesimba nezita raJesu nezita raJesu nezita raJesu. Father, I wish blessing and this favor. You tell my Yasha, you tell a favor, you tell my Yasha. It's not your head to the park. Let's tell you about it. I want in Yasha, can you? Which I know that is what you concept. You tell my Yasha, you tell a favor. Someone never keep you. Someone never keep you. Someone never keep you. I want to ask you. Yo, Papa Shalabosha, Rita Talaboshiata, Eketelebosha, Makabalado, Eketeleboshiata, Reketelebosha, Makabalade la Cosiata, Siketa, Metabalado, Yasha, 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 Yasha,
vatendeka vasoro nasina mangwana vakavarangirira vaGibheoni vavo vakava nepekugara vamwe marudzi akashaya pekugara asi vaGibheoni vakawanira feva. Baba ndiri kunamata, Baba ndiri kunamata, Baba ndiri kunamata. Feva inobva kwamuri, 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 feva inobva kwamuri Baba, feva inobva kwamuri Baba. Zvisina kubvira zvaitirwa rava ngazvitangire pavari vana venyu, zvisina kubvira zvaonekwa kuti nzare kwake ngazvitangirawo pavari Baba. Vakarangarira vaGibheoni, vakarangarira vaGibheoni Baba. Ndiri kutaura feva, ndiri kutaura nyasha, ngavarangarirwe Jesu, ngavarangarirwe. Father, I decree and I declare. Mwari vakarangarira vaGibheoni vakava nepekugara. Mukuona kwazvo nehondo dziriko nezvinonetsa vakashanda nyangwe nezvichingwa chakaora nebhutsu dzakabvaruka. Chese chisiri kufamba chakabvaruka, chese chinoita sechakaora muupenyu hwake. Ndiri kutaura zita rinonzi zita raJesu, ndiri kutaura Jesu Kristu anoshamisa. Wese akaronga zvakaora muupenyu hwake, you can turn it for good. Baba, I decree and I declare. Nyasha dzavakaisa mutendero nevaranda venyu manheru nhasi, receive the fire, receive the fire, receive the fire, receive the blessing, receive the favor, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Every demonic plan isingade kuti uende pekugara. Mwari akarangarira vaGibheoni. Every demonic plan isingade kuti uende inonzi imba yako. Every demonic plan isingade kuti uende inonzi murume wako. Ndiri kudenha nyasha dzedenga mutendero nezita raJesu Kristu weNazareti. Eketebosha Rabasana Kayada Rika Kayatana Bosha Oteke Kalika Kasta Papa Yakabosha somebody pray. And the anointing of this house to be upon the choir. As they sing, Lord, I release the fire in the mighty name of Jesus. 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 And that this anointing of this house. Baba ndiri kutaura nyasha. Zvinobvira zvaitika mumhuri yekwavo. Zvinobvira zvaitika mumadzinza ekwavo. Ngavakuwaniswe nemi Mwari. Baba ndiri kutaura zvefu nezita raJesu. You are the same yesterday, today, and forever. VaGibheoni Mwari vasina simba, vakavapa wisdom. Mukavapa kunzwisisa to submit to the power of God. Vakava neneti. Baba chese chamakadyara mvaranda yenyu patende rino munzvimbo ino. Ngatiflowe kuti tikereke. Ngatiflowe. Kune vanhu vanonzi havafanirwa havana kukodzera. VaGibheoni vasina simba ngavavake dzimba. Ngavavide neti. Ngavaitwe feva. Ngavasina kubvira zvaitika kumadzimba ekwavo. Ngazvitangire pavari. Nokuti mune nyasha dzavakadiona mutenga rino. Tinoda mbiri yose kwamuri zita raJesu. Amen. God bless you, people. Everybody in the